Tokachireti kutambire kunhaudzo manhoko dzozuva rochina mwedzi uno wakurume. Nyasi ndiro zuva rakubahwa amire makeba angadai atsvitsa makore 70 zvanyasi. Toramba tichindoti azorore murugare. Munhau nyasi kwaika mutemo kakaisiwa kokugobisa vanhu kuchiredzi kunzvimbo dzaana sekuru wavo. Karibu papa mutemo wanoringa mutemo wati kanoti kaina nabano bumbiro romutemo iro rinorambidza kundobisiwa kwevanhu panzvimbo dzavanenge vakagara. Pakarepo zvatibenhutsa nguva yakausvika wapambe pfumi apo waigobisa nanhoreka nevamwe madzitateguru kuvabisa munzvimbo dzavainge vari kuvaisa mumakipi. Idi dai hurumende iyi yaitatu zvinhu. Niki mangwana nyasi anga ari kuita mapwapwa ari kunyepa kuti kwai hurumende iri kuda kugobisa vanhuwa achida kuvaita kuti vaite varimi osora riri kudivari. Unosaya kuti anoti tiri mapenzi chere tisingafunge kana kugona kuerengawo. Kwai wapwerewa ari kutanga chikoro zuva ro15 mwedzi uno vari kusvika zuva ro4 mwedzi wachikumi wombotura befu. Kwai kubefura kwavo kuchagopera zuva ro20 mwedzi wachikumi uyu wogofunda kusvikira zuva ro10 mwedzi wagunyana. Kwai powachabefurapo kare wachazosimudzira zuva ro9 mwedzi wagumiguri kusvikira zuva ro11 mwedzi wazvita. Apawo pokare hurumende wamuturi nxube wagoreketa kuti zvikoro zvinokona ba kuti zvivhure paribe mvura. Usaya kuziva kuti kohoko naye wakuruwa izvo zvikoro zvese zvagara zvindoribe mvura kana zviribe zvibhorani. Heno kuti wari kumbofunga nopai wakuruwa. Zvakatonyangara izvi. Hurumende yekuAmerika yaingidzira kusenza kwezvirango zveupfumi kuvakuru vehurumende. Izvi yati iri kuzviita nokuti waribe kuchinja maitiro yawo munyaya dzokumbunyikidza kodzero dzevanhu pabodzipo nokumbunyikidza kodzero dzevanhu dzine chekuita nematongero anoitiwa munyika. Izvi zvakatooma mabi angu. Tinoimba kuti wakuru wenyika vachagochinja kuti zvichinjewo. Muzinda weZimbabwe muSouth Africa waagobudisa masoko okuti waachida kutangisa kutanga pokare gopa vanhu mapepa ekuti vaende kotora mapasipoti pabodzipo nozvitupa zvekubahwa kwowapwere. Izvozvi kureketa kuno wanga waribe chavari kuita wachireketa kuti tiri kubvumiwa ba nonyaya yegumbiri rakaisiwa muSouth Africa. Heno zvikasaya kuchinja asi wagoti wari kuda mwedzi 2 kuti wagopedza vanhu vanga wakaita kare. Heno mabi yangu. Bazi mubatanidzo wenyika dzopasi rese rinoringana zvokubudiridza kwenyika reUNDP ragoti iro rakaisa magwenya wamagetsi pazvipatara nomakiriniki zvinosvika 405 munyika medumo. Ndisu tawana zvizhinji kupfuura vamwe wese pasi rese. Toramba tichitenda wari kuita izvi. Dhamu roKariba rano mvura yakawanda inokwanisa kuseenzeseka inosvika zvikamu 30 kubva mu100. Tinoramba tichitenda nokuti 36 akanga aripo bagore rapfuura kwaive nezvikamu bedzi 10 kubva mu100. Toramba tichitenda Yahwe. Hurumende yedu iri kuramba ichindotiisa muzvikwereti zviri kutihwadza mabi angu. Kureketa kuno wagotiwo chikwereti chawainacho chokuAfreximbank chatakagonyepa yekuti waribe kubhadhara chasvika bhiriyoni ribodzi nomazana 400 ozviuru. Bhiriyoni ribodzi nomazana 400 omamiliyoni omari yekuAmerika. Watiwo wabvumirana nobhangi rozvokutengesiwa kwezvinobuda nezvinopinda munyika dzomuAfrica roAfreximbank kuti iwo wagoingidzira kuti wabhadhare zvishoma nezvishoma. Ipapa totoziva kuti takwachamuhwa imwe mari yavanenge vachiisayo choupenzi. Pakanyangara mabi yangu. Iyo hurumende yedu ipo kare kureketa kuno yagoita basa rekunyora hayo mari wachiisa mari nokuti mari yaamo munyika yaingidzira nezvikamu zvakapetiwa mazana 315. Izvozvi paribe kana ari kuziva kuti zviri kunyatsotekaira sei nokuti mari iyoyi kwai wari kundoramba wachiti yakasimba pamusika wemari yokuAmerika.
nyika yedu kwai yagobudisa mari inoita mamiliyoni omunyika 480 okuti vanhadzirise migwagwa. Hino kana ikagokwana mariyo titatamuke kuenda pasi rese. Nyika yeSouth Africa yagoti iyo zviri kuda kuitiwa noWhatsApp zviripo pamutemo wachazvibvumira kuti zviitike zvokuti igotanga kupa nhamba dzowanhu kukambani yoFacebook. Izvozvi palibe agoziva kuti zvichagoteka sei, asi tinoemba kuti zvichachinja. Dhamu roVictoria iro rinobatsira nyika dzakaita seUganda, Tanzania, Rwanda nedzimwe ragotiro kwaita wanoredza howe ikweyo waakupuwa zvikepe zvinoseenzesa mabhatiri. Kureketa kuno wafara zvikuru wari kupuwa zvikepe zvi nokuti zviri kuvabatsira kurarama. Toramba tichiti pamberi nazvo. Nyika yeNew Zealand kwaingangoita mafashama akawanditsa konzerwa nokundengendeka kwaitika nyasi. Watonzi wari kugara mumheramo nyanzamu wagoite zvebau wachibvamo nokuti wanogona kundopfutsiwa nomvura iyi. Toimba tichiti zvinopera manje. Uku Myanmar kwaita zvinhu zvakanyangaritsa nokuti masojayo ari kukuba chero munhu wese kunyange newari kuda kurapa wahorere newanenge wakuwara. Pakanyangara mabiyangu dai dzimwe nyika dzatoita kupindira ipapa. Tiri ipapo todipfambira pano ndini wenyu Mhanduwe Wonhau.